Vanhu vakasvikapo vakati hatina chetagura tauye kudo kutore pfungwa dzevanhu tizwe kuti muri kuzviona sei zviri kuitika mukati mwemhuri. Ndo chimiro chakangosiyiwa chiriko. Haizi vanhu vakangohenga, hapana kuwirirana, pane madivision. Ndo risipoba. Alright. Imi vanhu vachimuchisi mauya nashi wenyu ndino kuti nditaure chiro chakaitika musi wekutanga kufa kwapatira. Ndakatuma nini kuti ndaimokotsa She masoro okotsa She papolisi iripo inotaura kuti hakufanira kutora mazuva marongo mulanga pasina munhu wakuzi ndiye She kana usaba. Zvino atakaendesa aya vapeni kuti wakaitorowo pfungwa dzipi kwakutore mwana ndinotaipesana ndizvo tapesana kazi ndiye wasapo kwete handizvo zvakamutumira ipa inini. Isusu munuma marange munuma sedziriro rekumajishe isusu hatina efa yabara iyo wakatodzwa handiye wasapo kwakunonzirana peno zvikuti mazvikuwaira akangaazha hati azivi kuti zvakarekei kwakuyono kwaushairiva zviro ini kwauzozvizwa akwendera zviti hatina yafa yabara iye tepesana unondobva ngori kuamba kare madzibaba aigara ushe nosabo patiya vagara ari She nasabo. Ndakaenda ndemeni kwamutare inini kwakota kuti uingade step down uyu hatina efa baraba isusu handikoni kuchinje zviro vainini uno zviro zvakachinjwe kwamambo mvurire ndokwakachinjwe zviro izvi yamabayira tina kana kuti tinonganidzwa payapaya chiti munombogara henyu kushevenyu munogara sei nokupayapaya inoazvitoota isi yafa yabara hatina ino yafa yabara akazovhipiri ndiwo kasaka maona kati apesana akamubvisa ino asi ndiri kunoona wakanga agadza wacho wari kutofamba chikampeni kuti zvakati hakuna vaizvo zvezvo inizve handibvunziba kuti iwo wagare usabhuku iwoyo uri muyemuchisire uri sanipezvo ire andomagadire uchihuidwa handibvunzi izvozvo izvo ngezvemusangano ngezvepati hatidzomungatapfuva kana kuti asi ndinozive kuti iwo akomana iwo wavo vaimbofamba nashuwa handizvei nanhasi ndokwatori achaifamba nashuwa here ndokwatori nanhasi wakangaizanipezvo angai mune mutiisandizvi izvozvo ino zvabvibizvi kutaura kuti ndakataura inini ndiwo saka takamubvisa hina hapana chimwe chekuti zvinoita vakana kuchii vanomambana ende vachitiwaya chinipire motoka yangu tofamba naye kukampeni andii endinomo iye chenyu Austin ndiye chenyu uripo hakuna moshema kana hakuna ani unoti zvakati ngezva kwake izvo inini kweti indi kutaura zvedzinza redu ramarangu hatina yafa yabaraba kuti iwo vana vachifunga kuti vanogara ushe una kugara kudenga
Panspini nanti pindirin nang. Tapi kalau kau jadi utara banding kamu tinggal apa nang? Dia nari nanti musuh kono melihat dia begini apa? Ini buat kawan duit, macam kawan duit. Dia bicara macam sosial. Bukan mana berwarna maksud. Halo. Kamu. Ahora es guapo ya. Padahal yang tore. Changamire ndinotenda nekutaura kwenyu tatambura netumagombiro utotu pouyawo pane wanobve une wanobona hazi mambo uri kuuya toti mambo unouya tisingazivi tinogadzirira zvekuti mambo wedu kana achiuya toziya nhasi handisi kunyaya yekuti kushora asi munhu watitambudza ndibambo murodi ari munyaya idzodzi dzevana ivava izvozvi aizaiwapo isu takatozi tafonaona tikati saendapo pamunotemwa mwana wopedza wati wande mbudzi kuna anhiwo pane zviri kutoitika saka tode kuti tibatsirwe tingapondwa yokuti wari kuti muchapisirwa muchadini mama ndiwo nyaya ndati nditaure pamusoro ndichiwedzerawo ipapo inini ndiri kukumbirisa kuti dai zvaibvira because izvi ngezvemhuri but pazopinzwe politics vanhu vari kuzi vari involved dai mwatibatsirawo kuna councillor wedu Mudede handizivi kuti ari kuumbiridze chii chaari kunyanye kumboumbiridza kuti wandoramba wechiti ngekuti hazi patikai pane kanhoroondo yakatsanangurwa naReginald Makowa anozviti ndiye gota ipopapo handina kuzozvinzwisisa zvaakataura kuti hazi patikai 1975 ndo paakapihwe kwakurejista muzita rake kuzi ndikati aiwa haasiriye ega mwana wakwamarange iri bhuku rinofanire kusekuleta zvetinoziya rinogarwa kuna sabhuku Matowe sabhuku Kiriford anounze nyaya kuna Ishe Muchisi vanga agara ariye patikai saka kwasara Austin ndo zviripo zvacho asi vanhu vari kutadza kuzvigashira izvozvizi nezuro takataurire nyaya kune nyaya yezunde ramambo takataura kuti assignment yakangouya yakanyorwa P Muchisi saka imi mikeroni hatimisi zvinhu asi ngatishandire pamwe chete ari kutirambidza isusu hatisi kutodiwa panyaya dzemainputs ari kungoshanda iwawo saka panoitwa sei changamiri naoitarwa ndezunde mainputs ezunde anoyakwa sabu Austin ndiye anafanira kupuwa mainputs kwete patikaiba patikai wakafa
munhu akafa haana chaanopuwa ba kuti zvakatoitwa izvozvo zvakakanganiswa. Maimpusi aifanira kupuwa sabhuku Austin Muchisi Marangi ngekuti ndiye substand village head ari mwaMuchisi. Ndo pamunoti imwimwi senharaunda munoenda mochoshanda ipapo pazunde iroro kuti zvinenge zvazobudapo mochizotemaonera pamwe. Dai paine dura mwaibvisa mwaise mudura kuti kune chembere dziya shirikadzi dziya vana machild families vanogara vega vobatsirika ngezvinhu zviya zvabve pazunde zviya. Imi senharaunda muchibatsirawo pamundawo paAustin kwete papatikai. Ndo chimiro chiripo. Mapurisa akazokuma sei? hatisati taanawo kwamapurisa. Aiwa. Zita rapira isakamuzvikeri kwini? Zita rapiri penyaya yapesana zvese zvaakaita echisvika achiti ndirishi. Saka wakati tinoda mawitness mumusha mwaMungai, mumusha mwaMakowa, mumusha mwaMoto, mumusha mwaMbore. Tikati ahora tochimirira nyasha. Paakanga atorwa iye pane wakaenda kobvise bailout yekuti abude. Saka isati yatongwa banya yacho nanasi. Yeah, okay, anyways. Rodeo. Ndiyo ndakatuma kuti ndaoika patikai. Pakautame zvidori zvokuti siyagadza uyu ndiyo mwana wacho. Ngekusaiziye mutimu hatina yafa yabara. Uyu tinomubvise kuti hatina yafa yabara ba. Takatomubvisa. Hapana unomisa bobo. Awa chemuchisi awa reAustin muri MVC here. Handizvizivi ndiri muzanupira. Hazi handizviziva ndiri muzanupira. Kutsvaka mubviro dzese dzinopindirana kansela dzidzi kugarisa here kubviro 1980 namanje undorimo muzanupiro kansela ndoti handii hamuna ruzivo rwemi vanota unomboita sekwimi haarambiri boba imi vanhu acho mimi imuvenga muno musingachibatana mokoronetwa ngemunhu kubva anamugabaka akapindapo akufe akabva akufe ese anopinda akufe iye kwakuramba ariko nanasi iya ndishi zenipendwa andisheba musangano wanu inoramba ari mutungamiri mumusangano kukona yavanhu ina hati baishe wagadzwa ndimangu kwauta kuti zvakati hatidarura mune kadhi here miri musangano hazi mune kadhi here uwe kadhi here musangano vanorambe vokubeka ndiri musangano mukati mopano mashiyamendere musangano Hanzi mukati menyu mune here masheya ekusangana. Amungana ari apo. Haasi kuziva. inini ndiriwo veti. murimo veti Eh. ndiri kuizwa changazo. asi munoizwa kana yasinakadibara kuti rwakaka hatimurikiwa abekaira Zvakanaka. muna bekairezarupifa Zvakanaka changazo. hatindinwasa mashandiro ejehovha yesu ekuambalisa vanhu isi ndiri kutaura panapa ndiri kuda kuti hatina yafa yabara kuti mwana waMuchisi wapatikai ofuma kuti ndiri patikai ndava sabhuku
hakuna kana kuno kuti duno kungaendelea zvakadaro amwe alese asazogara paumambo. Mambo babangu akagara una 1946 tata kuresu 1946 ngede wati yesu Apara ngede mwana wake akaita mambo asa zvizudarwa tinotiri zvine tsika yacho tinopoteredza tichipoteredza kusvikazve kuti zviite kugara unotagara kakatatu chiongomuna ndiani unotipwei munyeperi mwengana anonyepere kunyeperi ndekudzembodzi unana akakuru akachekwa zvakakarikari ondiyaya ndiri jongozi ndiri mukono iwe jongozi hatidarova ini ndinoziva kuti ndichide kwataurira kuchokwadi chiripo ini handina chibumbaba ende handina chamangwana vana Kivut naivo wavo masupporters ainge masupporters adzoma handizvevi Ndizvo chaizvo. ngadai ndine chindi asa masupporters adzoma handiadi aisupporters handiadi aina handidarova mushi Iye mwana wakivoti ticha wanga waitoya nemapepa aya 12 aya emadzisha aya. Atakazogarire padombosha wako ndiye auya waitoya nayo iyo ticha. Ini ndolore zvakati handina mafi nemunhu iyo patika iwo wanga achisamberana nadzoma Chokwadi. asi akafa ndiri kumwika Namafavhiki. yes pamusoro ichangamiri ininiwo ndiri mugari wemwamuchisu asi nyaya iriya kutirwadza ndeyekuti mataura panapa imimi mambo zvakati zvinotsigira Austin asi tabva panapa tasvika kumusha kuroza nyaya yemakaita kwamambo haishandi saka tinoziva kuti tinombodii mambo wacho unozvikwana mambo aniki ava isusu tikushama ngekuti kunozotaurike masoba anotaurika muaaurira kuti mambo wacho uri munyika muno unosapota ndiani amupe mambo wavo anosapota handidi izvozvizvi pakaitoitwa mitingi yakaitwa takasai kuendapo notaiziva kuti hazvina maturo isusu tinoziva kuti mambo muripo ndimi muripo mambo imimi saka tinotsigirana isusu chetinoda kuti tibatsirwe ndimi mambo ndechekuti tinofanira kunga tichienda kumba kwedu uko tiine concrete evidence inotitaurira kuti isusu tichamira takadai kana tikanga tabvunzwa tinotaura kuti mambo wati zvakati takamira takadai ndo zvatikuda kubva kwamuri. Saka inini ndiri mambo ndinigaridzwana ndakaitwe mama panapo ndori mamuri upano ndakagara mama yezita ramarangu ndikagara zita rabo gandidzwana ndiri gandidzwana baba akabara madzibaba edu gandidzwana ndakati gara ndine mama yaro ndianiyo doforo inotaura izvozvo ndiani ndozvatinotaura changamire kuti pamusoro yechingamire ini ndiro mwana waClifford ndokunga ndiri second born kune mukomana mukuru hapo kutouyawo kutozwa nyaya idzi dziri kuitwa mwana uri kuomese musoro neimba yavo nofunga munozviziva nguva yana mudiwa mwambotaura ndoda ukadzoka waimutuka echiti hamusi ishe purazi ari kufamba achiti mimi ndimwakadi mwakauraya ani patikai ngekuti mimi mwaide kuchii saka tode kuti titaure kuti nyaya kuti yozvi kuuya kwendaita ainge asikundona pane munhu watofonerwa kuzi timu yetsamba yaiya makusai wainge asikundona ba taenda akamire pajinga iyo akamire pamudiwa aritadza kune timu yaiya yetsamba yaiya iri kuuya saka ameno waari kufonerana naye iye mufana yeye
wari kufonerana zvikusumuka kwaita anhu wainga akahwanda kwainga akahwanda ichichinyuka ichinyora anhu mazita ekuti anhu ari kuenda. Saka isusu chetiri kuda tatouyawo kuti tizwe conclusion yacho izvi toda kuti tiende tine rakazara tinyatse kuziva anhu aesewo atikata kuzode kuti tiite zvokati hapana usina zvipomerwa ba anhu aya. Saka tikatanga tamutaura hapana usina zvipomerwa anhu ane mhosva dzaainadzo iona. Saka mhosva dzaainadzo idzodzo ndo dzaarida kurambira aripo echida kuti mhosva dzedu dzikaitwa vaitinoitwe mapenzi. Saka one une mhosva wekutanga une mhosva yakaita aripo pamudiwapo paari kugara. Wechitu wacho nofunga mwakambozwa akavharirwa akazouya akazoti ateme munhu ngebhemba mukuru wacho. Saka inyaya dzese dzetiri kuti ndo nyaya dzaari kudini dzaari kuvharidzira idzo. Saka tode kuti ukaenderopa aupindusa ndo petinoda kuti titaure nyaya idzodzo tichadzitaura kana zvaramba unotungamirirwa ngemunhu here wakauraya munhu kana unotungamirirwa ngemunhu wakateme bhemba une nyaya yakaende kopikira. Inini ese arudaro mukomana uri kumiramira mwana wababa enhaka mukadzi wechifo wenhaka ndiye uri kupa nange nanatapesana information yekuti. Saka ndiye uri kudzedzana uri kufamba chitoti ini ndiri sabhuku. Saka ndati regai ndizwe nyaya dziri kundoendere mberi regai ndiendo utoriwo chi5 mwana uri mwana wamai enhaka kubve kwendiri haatori nawo. Saka mukoma atondituma uzienda. Saka ndo zvendati ndimbobudisa hangu pachena mupurazi toda kuti ndiendo nesolution. Ana Muchisi ana Clifford ndo babangu asi kukura kwaitaka akomana anotuma ndo anoende achiuya chafonyora kuti atazita kada zvatatorwa imimi itai kudai nezvokuzi haya masisi marini iyo wakatanga rini zvainga ane makore mangane aapinde mwari mwacho tichitaura ngenyaya dzepolitics. Saka ndatenda hangu ndinoda kuti anhu ese mwawiri uno ngechido chekuti mukuperedza ishe wenyu. Ishe uyu wakagadzwa pamutemo mushe akamugadza mushe pamutemo endeyozve dai anga ari asiri uri pamutemo atazogara zvino wanga asiyiwa ngematsotsi kundogadze mwana wapatikai kuti chita sheuyu iye ndiye rudi wakanganya ndinenge ndatuma handisi kumutuma kuti ndagadza uivo ndagadza iyi mwana wapatikai kuti ishe andizvo ndakamutumira. Hino ndinofunga nini chauya ikwe yangu ichauya ikweyo ndokumana iko pamatongo pazimbabwe trust aipopa munoziva zimbabwe trust ndii ndakaita munoziva ndii ndakaita zimbabwe trust mematrust ese ngomanya ndii ndakaita kwanyika ye ndii ndakaita apa ndii ndakaita inozi machoma apo papa nesenda iye pasi ndikabire kwazi mune ndikaite mbirirwe ndii ndakazvitenda ndaishanda naro wekubritain wakanga ari mamoni hama asi kwai wainditrasta chiti izvi famba nano ndakaenda kukosi yazvo uko ndakaenda uko 3 months kuzvidzidzira izvozvo izvo takaenda musukuru yazvo kofunde zviro zvacho kuti zvinozwai zvechirungu zvatainyora kunyore zviro
mazita ezvimwe zvimbuyu hamungaazidwende mazita ezvimbuyu asi ngezvonga ini ndaende kuchikoro kwazvo ndakadzidza kuti ichinozi murungu wangu tatakasangana neakaona kukatoma patakaende kukerasazimafunda murungu wangu wakazwa bhezi marangi namba 1 akasununguka ngadi akandigara kunditsumudza inini ndiko zvakaita zviri matofo ndakaende ndakatirekichifu ndakaende kofundire kutonga inini mutasa mukasikana kwainga naye chimusikana apa nyashana nyamwene kanga andu weiberi takaenda kodzidzire kutonga mameja suti ndiwo aitire maasesa amweni chite waganya ado anhu anozive mutimo tachiziva kuti zuva rakati ngeranhingi rekutonga rangowo zuva rakasvika rekutonga ndikatonga ndikatomanja kuti handina chandaiziva asi tatopedza tapedza kutonga tapedza kwauchitaurwa ivongoati munomwa mazuva ese tapedza tiri panapa tatiri parowa mazuva ese tapedza tiri panapa tichitsvake kuti ndiani ungakwaliwa kune mwaiko taona bhedhi marangi ndiyo utaona ndiye ushaita asesa mwaiko kwakwamari wabva ndepini mwaiko kuita asesa mamarangi muno hamuna vamuchipo kamboita asesa beside myself hakuna madoko baoitoenai inomutsatiridzirwa ndo mapurasitiki naifo ndichatorongosa kuronga zuva rekuti ndinoya papa tinokutendai ndinotaura nechembedzezi tiripo kuti muno munyika muno hatina yava yabara magombiro awandisa mamuchisi hatina yava yabara ende hatichiti tatomari iyoyo yekuti zviro zverudzi rwedu ngeizvozvo izvo ayo kana muchimuda munhu wacho zvakadini haapindiba ndakamubvisa kwamutani chenda womisa iwo unoisa handizomubvisire kuti ngekuti iwo wakauri chini kana kuti musangano uri pati handizomubvisire dzopati ndakamubvisire traditional yedu isusu hatina yafa yabata chinetsano mawovedeni muzvimbe kuti azorore zvavo anhu akagwehono ini munondisaire kuti ini the first sina deteni yemunomamara munoziva here munoziva here kuti ndakaenda kujeri wematenguri 2.5 years ana emotara ana ndakagara nawo mujeri munoziva here amutiziva unonyeperwa nyeperwa ngaanhu anonyepere politics zezuro hamuzivi politics dzekare nekare hamuzivi zvakaitika kare nakare hamuzvizivi mwaingataurai nemimba mberi pebhunini zvenyepera namazuva anaya maingataura imini anhu anonyepa sachipa beri bhunu rakupe 2 minutes time
taure zvematongo vatumizwa kana kukanganisa sit down vachotaura ndinomukumbira hangu zvakanaka mauya dzokai ngerunyararo asi ishe ndiOstin ndiye unozita muchisi watakagadza umwe mambo unouya echitiwo ndiri mambo iyo ndiwo mwana aitera dzoma mwana wemunomu asi waiyera dzoma nepaina chihama andakape mazita wakamwanga yamambo hamwa ndini ini kwakugadzana chikambiro ndini ndakagadza kwakupe zita kwakupe zvinhu zvese kwakupanduka hamweno kwakuchizopanduka kwaudera dzoma beno ndinachesha mutora ino dzoka yenyu nashe wenyu ndichauya musambozwe munhu unotaura mazazi imimi udofu wenyu hwemunowo osena tapesa nasi haiseidishiva haiseidisavo hatina efa yabara mazoaozoizozo hatina efa yabara ba Pamusorechanabe soko renyu ratifadza tiri muno asi tiri kusvike kumusha uku motipawo zuva mumbouya vanhu vonyatse kukuonai mukatipa yedu 10 minutes 15 minutes kuziva kuti mambo waya wataura kuti hakuna zvakadaro Austin ndiyeshe sabhuku ndimatowe newe Clifford munotsitse nyaya kuna ishe wenyu tinotenda chaizvo kuti wambokuonai ngekuti tanzwa nevanowadika vanhu vanoshaidze zviro munyika pamusoro chakaonere chandandiri kutokumbira hangu izvoita kudzoka izvoita mbozwe nyaya mainputs iwo ari kuuya saka tongovasiya here vachiite zvavari kuita tovasiya here vachiite zvavari kuita isusu hatisina zano rekuti tosvika techoonanga panani because mapapers adzo anobve kuGMB wobva aiswe pana kanzera wobva atoendese kuna ngei kuna ngei kuna moto kuna secretary ngei ndiye uri ndozvitirikusheya kuti ngei ndiye uri kushandira tapesana uri kutaundi saka kune munin'ina wacho saka mapapers akauya isi takatombotaura nepart of GMB agritaxi mudhumeni wetinoshanda naye munharaunda wakati nhau yenyu yakanaka asi chairman wemainputs ndi council saka zvaari councilor ndiye wetinopa then mapapers akauya akanyorwa uzi P muchisi saka imimi mwadini kuape kuti agashire asi chishandai mese ndo zvaari kuramba isusu tatiri kuda kuti tishande nawo chokutanga akanyoresa kuti P muchisi ane Mhoswa
nekuti muchisi wakafa. Dai mambodzera pandataura pakutanga. Munhu akafa anomirira vanhu irimo. Saka akanyoreswa ndiani. Dai tapesana ari sabhuku. Aiti tapesana. Woti P muchisi wakafa. Ndinokubira changa mberi titaure na kanzera. Kuti kanzera senza na hostel. Ndiye sabhuku wema muchisi. Azwe izwi iroro neofisi yeAgritex. Azwe izwi iroro kuti waasembuyu ndiye sabhuku. Ngei natapesana vane tsamba yakabva kwaSupreme Court Dispo yekusungwa kana vakaita basa reusabhuku. Vanosungwa nemapurisa. Mukafonera officer in charge wepa Marangi apo kana varipo zvaita izvozvo anouya straight kumusunga. Notakataura nhau iyi at length tichionesana kuti sabhuku ndiyo stay. Tsamba yakauya, tinayo tsamba yekuti awa uri pabhero. Ukaoneka zvokatopara Mhosva uri pabhero unovharirwa zvachose. Ngei mudzidzisei kuti haafani kumira ari sabhuku achimira tapesana vakabviswa. Extortion Mhosva yainayo. Saka imi musati mushande mwese. Sabhuku uripo ndio unosenza nevanhu anosenza navo. Kwete kusenza mwese ba. Musanga makapfawa ba. Mutaurire kuti iwewe mambo wati suduruka. Sabhuku ngeuyu. Kuti uine chichemo uye kwa mambo. Wozwisisa kuti zvakamira zvakadini. Kanzera tabve kwa mambo. Nhasi uno date not. Tazi sabhuku ndi uyu. Kanzera unechekutaura fonera mambo. Kanzera uri pasi pa mambo. Ende term yake of office yakwana 2 years dzake dza 2 terms dzake dzakwana. Zvichenjerere izvo zvori kubva pamberi apo. Ngemutemo hurumende ende uye zvitikazonga takona kuti unoda kuzvirwisa tinozoenda kokumbira chaizvo uchitodzoka takumbisa izvozvo hatisandi naye munyika yedu unotirwisa tinomukumbira ngemutemo uchibva unobva ngemutemo murambe zvatarwa nemambo munhu akadza nemambo murambe ouyani iyu ukanzira woone ati unongoni kupinza kungani akugarisa woneesa Mudede wakanga achirwisa mambo kwenguva refu asati mambo waite mambo baba. Tinozviziva Mudede. History yake yese tinayo. Pamusoro changamire. Handzi kutenda ngemazivira akanaka ataurwa nesefa pamberi apo. Mataure mazuva akanaka ekuti toda kufonera kanzera. Ndapota dai zvaikurumidza izvozvo. Toone masvikire ngekuti izvozvizvi chikwata chiriyo chakatotarisa chaizvo kuti tiri kuona utano fukazo ini Friday tine fukazo tiri kuiredza nyaya yechiti against pamusoro dzimbo utavati hapana ane foni dzakanzera wacho afonere aende nerekazara fonirai kanzera wacho pamusoro imkom procedure tinobata vachinaka CEO tomutaurira tinosenza naye zvakanaka kuti munhu wako uri kuzvidza madzishi. Takanga tina DDC patakaita district assembly. Wakaudzwa kuti makanzera imimi hamutongi madzishe muri pasi pamasabhuku ngekuti musi unofirwa unosuma sabhuku iyo pangu kwashata. Musi unorora unosuma sabhuku ashabhuku akusumiba iwewe uri mudoko pana sabhuku. Chali musi wano yechangamiro vachazvitaura wodzidziswa kanzera ari ngekuti sabhuku idziso ramambo. Kanzera munhu watinosarudza isusu temu yake yapera inopfuura asi sabhuku unofa ngekufa kana ngekushaisha mistake. Asi tiri kuone kuti nguva yacho sekutaura kwaita changamire yati rebei pashata ipo apapo. Imimi varume nevakadzi ngwarirai bvisai chirocho chiramba chingomupumhuna chichimupumhuna hamuoni ere chinogoborwa.
tinofanira TMD manager. TMD manager ndiye tinotaura naye kuti samba webamuchisingire. Aipuwa kuti ndiana nditakuudzai kuti kanzera ndiye anofonerwa neTMD kubva ti mapepasi ongoendeswa patikai ukoko. Hatichazivi manje ipapapo ndopetati toda kuti dai kanzera abatwa izvozvi nhasi kuri kutonzi kune mainputs. Saka vamweni ndo watozvidza, vamweni wati ino tingaenda here dai tatouya tiri nevanhu vakati wandei, but vamweni vangoti regai timirire chinyi. Izve mainputs katoke chipiri auya kune ezunde epasabhuku akauya zuva rawo ega. Ekutanga akauya mazita akapinda akangotambirisana iyo vidhiko yacho. Izvezvizvi katoke chitatu ndo ari kungoshanda. Saka ndozvetiri kuti isusu petichadzoka tinodzoka nerinotii else tinosvika vanongoti vanhu aya wadzoka tongotarisana because kumhorosana chaiko. Kana inini baba angu chaiwo Kilford ari kutaura kuti hazi uri kuwirirana ari kutonditi iwo usasataura nenini. Ndiri kutoshaya kuti daka racho chairo nderei. Inini hangu upenyu hwangu hutori panguva yakaoma zvekuti ndingatadzawo here kutaura nababa angu ngenyaya yekuti ari kusapota anatapisana nangei. Ndo nhau iriko zvekutoti inini ndiri kufambidzana ndo akasiyirana zamo Kilford naAustin ndiye mukuru kwakuuya Kilford. Isusu tava vana. Saka iwo baba aitokura echitiudze history yekuti kufamba kwenguva akomana ana mukoma Denford anofanire kutozemberana namukoma Austin because ndo pachazopinde gepi rawo kufa kusina dangwe. Saka izvozvi zvakoti pikidi kuti kutadze kuzwa kwaakuita kuti handichatozvizi. Saka ndopetatu kutotobatsirwa kuti tikadzoka uko kansela toende komuona toti ndozvetabva nazvo izvi tochomupa tsamba. Kana iri tsamba yemunonyora moisa futi chidhindo toona kuti anozviramba futi here zvemwatitaurira izvozvo. Totsvaga zuva rekuenda kuGMB toonesana futi neGMB kuti ndo zvacho zvaapo izvi. Handizvo zvakanaka here? Tichataurwa ifuni yarambuda here. Mutemo ndo vanofanira kuwana mainputs. Kana pakaita mistake vane kodzero yekuenda paGMB vonopuwa mainputs iwapo nekuti zita ravo kwamuchisi ndo vakaapoindwa musi mumwe chete naSheringai. Tsamba yavo yakatobatana ndinoiziva ino. Pechibviswa zvicha pechibviswa tapesana izuva rimwe chete tsamba iyo yakanyorwa yakabatana. Saka itsamba iyoyo ine simba rekuti ava vazogara nayo muofisi irimo sati photocopy mopuwa mogara naye muofisi. Ndio appointment yangu ileta yangu. Imimi moenda nawo pamutare wopuwa certificate inongoprindwa ipo yotaipwa wobva wapuwa certificate of appointment apa zvirege kuzoita mumwe mutauro vanonga vane certificate yeappointment yavo maDDC. Handizii kuti
chine chimwe here kune andauya nawo afambidzana kudai. Hofisi ya mambo ihuru kunyorera kanzera tsamba tinonga totomujaidza tichamufonera kuti mhuri yamuchisi yanga iri pano padambudziko riri kumusha kwako ipeyeyo mori kuita kanzera uri sabhuku aripo ndi Austin chishanda naye. That instruction is enough. Kwete tsamba mbone kunyore tsamba kungari kutya kanzera Dayanga daira fundi edo kutore public bana. Izo zvale zvacho. Tutaurire kuti tisatya mbero. Ausumwana wamarangi beyo. Ulikanzera kutaronga. Uzonga tomutuba. Teach-Catch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teach-Catch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach-Catch MTV tinodzifambira.